Tinokudekezai vana Mhanduwe dzine nhau dzomanhoko muzuva ro25 mwedzi uno waKakunguru. Zvinhu zvekuseenzesa mazuva ese zvingangotanga kushupa kuwana nokuda kwomutemo chimbi-chimbi wochizana no75 wegore rino ra2020 wakaisiwa nozuro nobhangi ronyika. Hurumende iri kureketa kuti iyo vanhu vemabhizimusi vakufanira kuchinyora mari dzomari yokuAmerica pabodzipo nomari dzomari yomuno zvichienderana nekuti iri kuita mari pamusika wawoyo. Izvi zvichaita kuti zvinhu zvidhuritse kana kuti zvinhu zvireke kugoboyeka. Ticharamba tichikuringirai. Kambani yomoto yozesa pasi paSydney Gata yakaita kuora chaiko nonyaya youri. Gurukota rozvomoto Fortune Jasi ndiye ari kutopuwa mhosva nevanhu nokuda kwokuti ndiye akamubenhutsa kubva mumakuwa owanhu wakanga wapunzira kambani pasi. Tinovimba kuti wese wachagosiyisawo basa. Mazita wamwe wakapuhwa muchina pokare nobhangi ronyika mumakore a2007 2008 abuditsiwa nyasi. Svondo rakapera musi womugowera pakange paine batai murefu batai mupfupi nokuda kwemazita akanga abuditsiwa. Wanhu waribe kubenhutsa mari idzo. Rwendo huno wamwe wainzi wasiyiwa svondo rapfuura. Rwendo huno waribe kusiyiwa. Idi hurumende newanhu waribe chakanaka. Zvinhu zvakaita sokufona pabodzipo nokuenda pamasaisai odandemutande zvichagona kutanga kushupa kudhura pabodzipo nokusaika zvisvinu nokuburikidza kweiyo mutemo wechimbi-chimbi wo175 wegore rino ra2020 waisiwa nehurumende. Hurumende iri kureketa iyo kuti wemabhizimusi kunyanya wemafoniwa wagoise mari yokutengesa zvinhu yakaitirana nomari yokuAmerica. Izvi zvichaita kuti zvinhu zvigotanga kudhura. Munyaya inotifadza isu watapuwo nhau, kambani yoZim Live yasarudziwa nokambani huru pasi rese yeGoogle kuti igopuwawo mari dzokubatsirika panyaya yedziwamupengo radai kushupa. Google iyi yatoita kuti Zimbabwe ionekerewo pasi rese. Tinovatenda zvikuru. Nyasi tsamba dzabuditsiwa nomapurisa dzareketa idzo kuti wachange wachida zvinhu zvakadini kuti vanhu vagopfuura munzvimbo dzavanenge vakamiradzo. Mapurisa kwai anenge achigoda tsamba kana zvitupa zvovanhu vari kuseenza kuhurumende, zvitupa kana tsamba dzowana chiremba pabodzipo notsamba dzaana chiremba, tsamba dzokumakambani dzekwauri kuseenzera nguva yauri kuseenzera pabodzipo nekwauri kuseenzerako. Izvi zvichagona kushupa vazhinji asi vamwe vanenge vari pakanaka havo. Tinoimba paribe vachazokubiwa nokuda kweizvi. Toringadzo pasi rese. United States of America pabodzipo noKenya zvatomisa nhaurirano yadzo yezvokutengeserana kuburikidza nokudziwa mupengo. Dziwa mupengo riri rasakadza America rapa kusha kuKenya kuti vangagotatapurirawo nokuti wokuAmerica vanga vari kuda kuuya kuKenyako. Izvi tinoimba zvichagokuwa munguva inoteera. Tichindori kumabuda zuva kuAfrica kuEthiopia yava pakugeda-geda nokuda kwokuti vanhu vari kuita zvokumukira hurumende yechimbi-chimbi, hurumende yechiri manje-manje inotungamirwa naAbiy Ahmed. Hurumende iyi yagopomerwa mhosva yekureka kutetekera zvinoda vanhu asi vazhinji vari kutoisapota, vari kutoikurudzira kuti iri kuita rusvinu. Tinoimba kuti ichagadzikana hayo, vanhuwo ngavagodipfame. Munhau yekugumisira nyasi,
Boka ronyika dzokuEurope reEU rati iro nyika dzese dzayo dzava parinani panyaya dzihwamupengo kusiya kwenyika yoSpain. Nyika iyi yatonzi iyo vanhu vanobenuka kubva ikweyo wese wachafanira kuzogara mugarandega wemazuva 14 kuti wachenuhwe kuti waribe dzihwamupengo rimwe. Tindori ipapo tatatamuka zvakwana ndini wenyu Mhanduwe Nhau.